kutenda Mwari vatisanganisa tiri vapenyu kugona kwedu asi dziri nyasha pachigaro chaMwari. Mufaro wangu kuva pano kusangana nemi. Handiwanzofamba namai, ndiwanzofamba ndoga nemhaka yekuti zvinondipa machallenji ekubvisa mabharriers akasiyana siyana. Pavanoona mai vanofunga zvakawanda, especially dhere health. Baba vanoparidza zvehealth but vanenge vasiri health, vanenge vakabatira mwana. Ngaindikuudze kuti don't worry, usafunge zvakawanda. Pakati pangu naamai pangori ne5 years gap. Hamuri pere vana vaMwari, ingori bhodhi chete, pangori ne5 years chinayo chete. Rimwe bhariya rinoda kubviswa ndere mwana. Vakawanda vamwe vanoti dai mambonoona tinashe mugano nengari yechinayo rebvudzi, dai mamboshanyirani nayo amugabe. Handoti don't worry nenyaya ani nayo amugabe iri sorted. Kufunga mungonzwa kuti vhinda achiti chishona chiputupezi kana kuti chipochogiza andivika tiri maMoscan, tinobva kuMozambique, tine kumoza vhinti zvinongoreva kuti 20 ndizvoka ingori nhamba. Saka kumoza uko kune coconut oil. Madzimai muriko kune coconut chinayo inofarirana nechinayo nebvudzi. Kunyangwe hanzvadzi yangu ine bvudzi rakadaro semwana wangu. Saka ndazama kubvisa mabharia kuti mari dzoidi nayo ipinde. Mwari vakuitire zvakadi nayo, vakuitire zvakanaka. Nhasi izuva reutano, muri pere vana vaMwari, izuva rehealth. Idepartment rinofarirwa nevashoma, idepartment zvakare risingapiwi mukana zvakanyanya. Panga ndambokokwa zvazvanzi tokudai musi wa16 tazonzi vanhu vanenge vadii nayo vaenda. Andona kuti department kazhinji kacho mumachechi ndowanzopiwa gore rakudii nayo rakundopera, vanhu vadii nayo vaenda. Idepartment rine nyaya, but regai ndikuudze vana vaMwari, idepartment rakadii nayo rakatinakira, idepartment rakatikoshera. Vanhu vakawanda vakanzwa nezvehealth, nezveutano nedepartment iri, vamwe vanofunga zvenyama. Muri pere vana vaMwari, vakawanda vanofunga zvechinayo zvenyama. But regai ndikuudzei kuti nyaya dzenyama kudepartment rehealth chidhinha chimwe chete pamudhuri uno. Muri pere vana vaMwari, nyaya dzenyama dzinofola under nutrition. Muri pere vana vaMwari. Saka nutrition ine maleta mangani 8 new starts. Muri pere vana vaMwari, iko zvino yakawandudzwa handitisa yakunzi celebrations. Muri pere vana vaMwari. Saka nyaya dzehealth hadzisingori nyaya dzezvekudya chete. Muri pere vana vaMwari, inyaya yakadii nayo, inyaya yakakura, inyaya yakakura. Ndakakateerera nekuona nerimwe zuva pachirongwa chepamandara pachitaurwa nyaya dzeutano, chinzi murume wangu adii nayo ashupa. Tasvika mubvunzo kuti chivi here kuidya kana kudii nayo kana kusaidya. Vanhu vachikweshana, vaparidzi nechinayo, vafundisi nemadhoktari achikweshana nenyaya dzechinayo dzeutano. Vanhu pakasumuka mhepo kusvika paitwa pati 2 yakazodzikamisa mhepo. Muri pere vana vaMwari, iri nyaya yechinayo, iri nyaya yeutano.
Vatirega ndikuudzei vanhu vaMwari kuti nyaya iyi yakakura. Saka ndiri kupinda musangano rinori ndiri kudzidza nezvenyaya iyi ndichiona kamutaurirwo kainoitwa nekamugamushirwo kainoitwa. Ndakandipa kugara pasi ndibvunze mubvunzo unova musoro wenyaya nhasi. Muri pera vana vaMwari. Ndakanzwa vamwe hama dzangu vaparidzi navafundisi vamwe vakati aiwa isu Jesu anouya tiri pachikenini takamumirira. Vamwe vakati aiwa isu tonoerega pakwizi rechingiriro. Muri pera vana vaMwari. Vafundisa muri pera vana vaMwari. Ndakandipa mubvunzo wekuti iwo why God gave us the health message. Muri pera vana vaMwari. Nemhaka yei Mwari vakatipa vhangeri yeutano. Why the health message? Muri pera vana vaMwari. Saka ndo nyaya yatichadzidza kuzuva ranhasi. Mwari vachitibatsira kuti ngeiko Mwari sesangano vakatipa vhangeri yeutano. Saka mubvunzo iwowo unotiburitsira the bigger picture yehealth. Muri pera vana vaMwari. Nevhangeri yechinai yeutano sesangano seiko takapiwa vhangeri yeutano. Ndafara sangano rino rinoratidza kuti rinopisa. Kana toda kunzwa nekutesta temperature yechechi saka fellowship class. Muri pera vana vaMwari. Utarise kuti iripo here, yakakura zvakadii. Ukaona sangano risina fellowship class kuti sangano iroro rakafa. Kunyangwe rine vaparidzi vakaita sei nevafundisi vakaita sei, kunyangwe rine maprograms akaita sei, kunyangwe rakaita mbiri yakaita sei, inojokiya. Muri pera vana vaMwari. Vati rino rinoratidza kuti rinoziya because the fellowship class yesangano rino iri kupisa. Rinoratidza kuti riri alive. Muri pera vana vaMwari. Ndafarira nemission statement yesangano rinori inoratidza kuti sangano rino riri kurarama according to the mission statement. Muri pera vana vaMwari yesangano uye rinofambirana nemission statement yesangano rose pasi rose. Mwari vakuitire zvakanaka. Yotaura nefellowship class. Imwe nyaya idzi munogona kusadzinzwisisa asi mukaramba muchidzidza muchadzidinayo muchadzinzwisisa. Nhasi tiri kutaura nyaya dzemubedroom dzisiri dzemudining asi teerai henyu. Muri pera vana vaMwari. Pakuda kunzwisisa maelders nevatungamiriri vesangano nevedepartment rehealth vachakubatsirai kudinayo kunzwisisa. Vana vaMwari, ngatimbodzokera kunhoroondo zvishomanana zvinotibatsira kunzwisisa patiri kubva patiri nepatiri kuenda. Muri pera vana vaMwari. Yakazarwa chapter 12:7-9. Panoita hondo kudenga. Muri pera vana vaMwari. Controversy inodinayo inotanga Satani unodzingwa kudenga before the creation. Genesis chapter 1. Mwari vanosika nyika. Vopa Adamu naEvha vhangeri yeutano. Zvikanzi fresh air muEden, environment. Zvikanzi zvokudya muEden vanopiwa. Exercise vanodinayo vanopiwa. Tinoona new start mubindu reEden. Saka Genesis chapter 1 kusvika pana Genesis chapter 5 tinoona vanhu vachirarama makore akawanda. Kusvika 969 Metusela akararama makore mazhinji before the flood. Chivi chapinda pana Genesis chapter 3. Muri pera vana vaMwari. Tinoona isusu Genesis chapter 12. Mwari vachidana Abrahama baba vekutenda kuti vave baba vemarudzi. Chikonzero zvikanzi Abrahama uchagona kurayira nekudzidzisa vana vake zvakanaka, saka uchava baba vemarudzi. Muri pera vana vaMwari. Abrahama unozara Isaac. Tiri kufamba nenhoroondo. Isaac ndokuzarana Esau naJakobo. Muri pera vana vaMwari. Zvinonetsana zvinoitika.
Jakobho ndokuropafadzwa zvikanzi uchanzi Israeri baba vechinhai vemarudzi. Muri pere vana vaMwari. Nekuda kwenzara vanotamira kuKenani. Muri pere vana vaMwari. Vabva kuKenani vanotamira kuti kupi nhai? Ijipita. Tinosangana naJosefa achizvagwa apinda Ijipita. Mwari vachiri nepurani yekutsvaka rudzi rutsvene kubva muna Genesis chapter 1 kuti vazokunda pahondo inotanga kudenga. Muri pere vana vaMwari. Josefa unofa Exodus chapter 1 verse 8. Panouka umwe mambo, umwe Farao akanga asina kuziva Josefa. Apo Israeri yanga yakura, yazadza, yawanda mukati meIjipti. Mwari pachapter 3 Exodus vanodana Moses kuburisa vana vavo kubva muIjipita kuti vadzokere kuKenani, kunyika yechipikirwa. Muri pere vana vaMwari. Saka the journey of 40 years inotanga. Vanotanga kufamba, vari mukufamba murwendo, panopera chikafu chavakabva nacho Ijipita. Mwari anoti ho, obva vachinja diet, obva avapa mana. Health message inodzoka zvakare. Muri pere vana vaMwari. Pachapter 16 tinoona vachipopotera health message, vachipenga, vachirwa nehealth message yangavapiwa naMwari, vachipopotera Moses naro. Vanopiwa zvavaichemera zveIjipita, zvavairangarira, vanozvidya, vorutsa zvimwe zvobuda nemumhino. Muri pere vana vaMwari. Ukanoverenga verse 33-35 unonzwa kuti Israeri ichibva Ijipita ichienda Kenani for 40 years yakadya mana. Chingwa chaibva kudenga, kudya kwavatumwa, nekuti health message yanga isingatangiri panyika yaibva kudenga. Muri pere vana vaMwari. Joshua chapter 3 Mwari unodana Joshua. Mwari vakati iwe hungapindi, vanhu vachapinda naJoshua. Joshua ari type yaJesus, ari antitype yaJesu Kristu. Muri pere vana vaMwari. Israeri inopinda kupi naye? Inopinda kuKenani. Inopinda kuKenani, kunyika yechipikirwa. Vakabva Ijipita about 600,000 plus varume chete, more than half of a million. Vanodzidza nokuverengedza chiverenga vana nevakadzi, timbi raigona kusvika million or to 2 million vakabva Ijipita. Vati vakabuda vakazonopinda Joshua naCaleb, tu ndo vakanopinda. Rimwe timu rese rakapera murenje nemhaka yekuramba zano raMwari. Vapinda vavemo muKenani, vavemo munyika yechipikirwa, vanotanga zvakare kupandukira Mwari. Vanopandukira Mwari panyaya yeutano zvakare. Chimwe chakaita kuti vatapwe pautapo hweBhabhironi vaIsraelite kuramba vhangeri yeutano yerest. Remember nokunongedza all days creator. Mwari vakati makavhuna masabata angu evhiki, makavhuna masabata angu egore, ini zvandichaita ndichakuitai kuti muchengete mitemo iyoyo muri Bhabhironi. Nyika ndichaizorosa, ndichaipa masabata angu. Muri pere vana vaMwari. Saka vanoiswa pautapwa hweBhabhironi. Saka ndopatinosvika pana Daniel chapter 8. Vari mukati meBhabhironi. Daniel achiverenga nekuverengedza zviprofita zvaJeremia. Anozivisa kuti vakomana tavapedyo nekuenda kumusha. Ndopaanopiwa up to 2,300 days. The sanctuary shall be ordinary, shall be cleansed. 457 BC. 2,300 days zinotanga kuverengwa. Jesu unozvagwa around 180. Jesu unozvagwa 2780. Jesu unobhabhatidzwa 3180. Kristu unofa pamuchinjikwa 2480. Izvinotakwa nemabwe. Musa unovhagwa kumaIsraelite, Musa waenda kuvaHebheru. 70 weeks dzakanga
dzinopiwa Israeli as a nation, as a church, dzinopera vhangeri kumaedheni 1834. Vhangeri inouyawo kwatiri. Saka panga pasara mazuva anosvika 1810. Saka from 1834 1810 years dzinonokwana 22 October 1844 Jesu achipinda munzvimbo tsvene-tsvene. Muriperi vanoamba vati Jesu akati apinda munzvimbo tsvene-tsvene, Mwari akanga amutsa chikomana chainzi icho murume kana kuti baba ainzi William Miller, a farmer. Kuma early 40s William Miller anodanwa naMwari. Anotanga kuparidza kuti Kristu unouya, unotanga kurava nekunzvera zviverengo zvaDaniel and Revelation. Akatanga kurava bhuku yaMatthew chapter 24, masigns of the times. Akanzwisisa kuti 1844 Kristu waizouya. William Miller anouya. At 50 years anotanga kuparidza Jesu unouya. Anobuda from the Baptist Church. Anamai White and James White. Anosangana nemurumo. Because the Millerite movement, the first Adventist Church, Muriperi vanoamwari. Vabatana 22 October, Jesu haana kuuya. The great disappointment inoitika. Kunonzi pakati peusiku pasvika 12 o'clock waona kuti vakomana ifendi haina kuitika. Vanotanga kunamata, vanotanga kunyengetera, vanotanga kunamata. Kubva 12 midnight kusvika kuchinoedza makufeni vachinamata kutsanya nekunyengetera. Vanoita a whole night prayer of praying and studying the Bible. Vanonzwisisa kuti no, hatina kurashika. There is something where Mwari unovasimbisa. But the other movement from the Millerite movement yakadzokera kumashure, yakadzokera kuBhabhiloni. Asi vana vaMwari, the remnant inosara. Saka pakaitika the shaking 22 October 1844. Mwari achitsvaka nzira tsvene, achifefa chechi yake, akaizungura. Pane rimwe timu ranga rajoina chechi nekutya nhamo. Pane rimwe timu ranga rajoina chechi kwete nekuti vaerevesa. Saka 22 October it was a shaking for the church. Saka mkowa wakavharwa, mkowa umwe wakavhurwa. Vakagamuchira chikomba. After the loud cry, vanhu vaMwari vakapinda munzvimbo tsvene-tsvene nekutenda, vakaenda kumuchato wepayana. Muriperi vana vaMwari. Saka 23 October mangwanani, Hiram Edson vanorongana nevainamata navo. Chikanzi handi tinosimbisa dzimwe hama. Vachifamba vachinosimbisa dzimwe hama. Vari mumunda wechibage, Edson Hiram anoona vision. Jesu achibva munzvimbo tsvene achipinda munzvimbo tsvene-tsvene. Muriperi vana vaMwari. Saka achipinda munzvimbo tsvene-tsvene 1847 murandaka dzinopiwa zvakare another vision. Here's the 10 commandments munzvimbo tsvene-tsvene. Nekuti simbi ranga rasati rakuchengeta Sabata rainzi ma-first day Adventist. Saka anoratidzwa mitemo 4 ichipenya zvakanyanya kudarika 6. Vatoredzwa zvakare wechi4 kuti nyanyopenyesesa. Saka vanobva vapiwa light yedziSabbath truth. Saka vakaona kuti Jesu anga asingafani kuuya because chechi yanga isati yawana rimwe dhinari rayo rakanga rarasika from Genesis. Dhinari rechi10 pane mamwe madhinari. It was the dinari of the Sabbath. Saka chechi inobva yakwana. Ine kutenda muna Jesu ichichengeta mirayiro ine gumi. Yapinzwa mukati menzvimbo tsvene-tsvene. Muriperi vana vaMwari.
1844 yaya muna August, James White na my White vanotanga kuchengeta the Sabbath kekutanga. Christ in his sanctuary. Page 12 paragraph 5. Vanoda kuzonoverenga munozviwana. 1849 vanotanga kuparidza the present truth. Vanoita matract, mapepa, literature, evangelism inotanga. Revised again. Vachitanga kuparidza the present truth, the Sabbath truth, the second coming of Jesus Christ. Ichitangwa na James White. Aine mari shoma nemisodzi achipfugama achinamata nebasa yanga rakatarisana naro vachiprinda timapepa tichiendeswa nevhangeri tichiuya tine maresources. Vhangeri ikatanga kufamba apo chechi yanga ine mamembers less than 100. Vanga vasingaparidzi netithe but vaiparidza neself sacrifice. Vanga vakazvipira kufambisa evhangeri yaMwari, vachiita magobo, vachiita marisho, vachishanda kufambisa evhangeri yeumambo unouya. 1860 publishing ministry was established, was organized. The Review and Herald inoestablishwa. Saka chakatanga department kusangano rino kuitwa established was the publishing ministry. Why? Because mazopani yose yaifana kuzonyorwa sehemu ya mchele. 1860 wakare, the name was named Seventh-day Adventist Church. Nekunamata kukuru, ne Bible study, nekunyengetera, we become Seventh-day Adventist. Chakaitwa ne musodzi, vasingarari usiku na masikati, vachichema nekunyengetera, vachinamata, Mwari akavazarurira. 1863, the first general conference yes Seventh-day Adventist was organized 1863 muna May. Leta zvakaitika pakanetsa vamwe vakati chechi yaBabylon vati murandakadzi vapuwa vision tikazi no, this is God's plan, we worship the God of order. Chisi ikavapo nanhasi iripo. 1863 iyeye 6 June murandakadzi unopiwa the Osebo version. What was the Osebo version? It was the health message. Sakai, health message yanga yarasika kubva muna Genesis ikafamba naye naAbrahama ikarasika ichiendwa nayo ichipita ikabvawo nayo muIjipita ichirasika ikapindwa nayo muna Israeli muKenani. Jerusalem as a church ichirasika Mwari achiisiya 1834 Mwari achironga another movement, the Seventh-day Adventist. Mwari unorangarira sangano rake, unorisosera zvakare zano reutano. 1863 6 June the Osebo version unopiwa. Before 1863 maSeventh-day Adventist aitoparidza achipema, aitoparidza nguruve dzichidyiwa, aitoparidza vachinamatira mumabhani efodya. And the light was received again. Mwari akaridza sangano rino kuti no, we have to go back in the most holy place. There is a pot of manna there. There is a health message there in heaven. 1866 Health Reform Institute was opened in Beto Creek, and the steps were taken to produce a practical medical book that would instruct and guide along the lines of health principles. Sakawai, health message arrived from World Health Organization, comes from the heaven. We have a peculiar health message. Yakasiana, the World Health Organization. Saka pane pamwe patinopindikana nenyika ino, poita pamwe patinopesana nenyika ino, patinoparadzana. As the Seventh-day Adventist, we have a special health message. Yekuti dai takaiterera tiri far ahead nenyika ino, ichidzidza kwatiri. But we are far behind. Why we neglect the truth yatakapiwa naMwari? Saka why the health message? Why God gave us the health message? I have 5 reasons
vamwe 3. Let's pray. Baba kudenga namponesi wedu Jesu, hari nyaya iri pano inoremba, asi kuteerera ndiyo basi nzira. Mweya wenyu mutsvene uchitibatsira kuti tiponeseke. NaJesu muponesi tinonamata. Amen. First reason why God gave us the out message is because the storm is coming. Matthew chapter 24, verse 36 to 39. Yesu anoteza katika mazuwa Noa. Ndipo mazuwa aloti. Azoshaita mazuwa yekuya kwamwanakomana wemunhu. Saka Yesu anoti pama signs of the times. Zvepamazuwa Noa, zvepamazuwa aloti, zvichadzokorodzeka pamazuwa edu nhasi. Ndezvipiko zvakaitika pamazuwa aloti. Pamazuwa Noa. Zvakaitika pamazuwa Noa ndezvekuti the storm was coming. And God instructed Noah to build the ark. Amazoniwa. Why wakatipa the house message? Why? Because the storm is coming. The storm is coming. So if the storm is coming, we have to build the ark. Then the storm will go as much as you know. Amazuwa Noa yaiva mvura inopenga, yaitubuka pasi imwe ichibva mudenga, yaityisa vanhu vakaparara. Only 8 were saved. What is the storm in these last days? Revelation chapter 18, verse 15 to 17. This is the storm which is coming to the church. The storm of no buying, no selling. Chikara ichocho chichamanikidza vose vakuru navadiki kuti munhu arege kuvapo. Unogona kutenga kana kutengesa, asi iye une chiratidzo kana chiverengo chechiratidzo chechikara kana zita racho. Amazodiwa, the storm is coming. The storm of no buying, no selling. Are you ready for the coming storm? Medical aid yako paichingazoshandi. Are you prepared? Doctor wako pasingazoshandi. Are you prepared? Government paichakusiya. Seza yakatisiya pa COVID-19. Ikatendera munofira kumba kwenyu. Go and tie to home. Are you ready for the coming storm? Why are you putting this in our parity? Why do you say out the message? Say my MC. Just a chinganga. Wakaya COVID-19, wakanatira vose. Wakarikachinja negavakava. Because the storm was here. Amazoniwa, the storm is coming. Only for the 7th day Adventist church, where your medical aid is not going to work. Are you ready? Ipi paichakwira. Shuka yoko kwira. Usakakwanisi kutenga kana kutengesa. Waucharwara. Mwari wakatipa this light kuti tive ready for the coming storm of no buying, no selling. Vatichafarikwa muzvipatara kuzhe. Vatichabvunzwa kuti who are you? What day do you keep and worship? Munonamatani, dzokera kumba kwenyu ende munofira kumba kwenyu. Amazodiwa, Mwari wakatipa the health message. Prepare for this time. Pane ranomhanya angagona kuverenga. Kana Luka chapter 21, verse 25, adzike zvishomanana. Anogona kutibatsira. Tiverengere papa. From verse 25, in Simon. Mushaona ma signs of the times. Pazuva nepamwedzi, nepanyerezi, tazviona izvo. Urombo hwavanhu panyika apa vachikanganiswa nekutindira kwegungwa nechinhai namafungu. Vanhu vachapera nokutya nokutarira zvinowira nyika.
masimba okudenga achadengenyeka eka yes eka amuripere vana vamwari zvikanzi vanhu vachatya vachitarira zvinowira nyika masigns of the times dziri mukati mavo mahurricane matsunami matornado dziri mukati mavo maheat waves dziri mukati mavo mvura isi kunaya zvakanaka mapandemics dziri mukati mavo covid-19 ndekabva mairi izvezvi satani ari kutogadzira chimwe chibhomba ana mazekupedzisira satani uchagadzira zvirwere mumalaboratories achikanda panyika unokuvara muriperi vana vamwari saka mwari vakatipa the health message kuti titarisane nenguva inopenga inzwai munzwe quotation iri panapa Councils on Health page 505 paragraph 2 to page 506 paragraph 1 guilt rests upon us as a people. We have had much light because we have not appreciated or improved the light given upon health reform. Through misunderstanding and perverted ideas, many souls are deceived. Health message has to go. That's why, because some of our pastors and some of our prominent people and some of our evangelists and some of our elders are they have a perverted idea. They don't understand these issues. What about health? Munyu, nyama, nemachanga. It's more than that. And then there is those who teach the truth to others and who should be shepherds of the flock will be held accountable for their willing ignorance and disregard of nature's laws. But some of them are the same people who are not because they don't understand this truth. They are accountable for this issue. Some of them, they discourage God's people. They can put them at don't discourage others. Don't discourage people. Not kutukirira nyaya dzehealth reform asi dzinowanikwa nyaya dzichiitika vafundisi vedu nsamuzwana mwari. This is not a matter to be trifled with. Because nyaya yekutamba nayo to be passed off with a chest as we approach the close of this earth's history. Selfishness and violence and crime prevailed as in the days of Noah when the old world perished in the waters of the flood. As Bible believers, we need to take our position for righteousness and truth. Like a health message, we were given for the righteousness and truth. Approach Mazuwa Noah. It's very page 506 man. As religious aggression subverts the liberties of our nations. Those who would stand for freedom of conscience will be placed in an unfavorable position. We say we are Seventh-day Adventists. We are the remnant. We keep the truth. And from the up, religious liberty is a huru. Can everybody who mofana kuita sei izvamuzi because for their own sake they should, while they have opportunity, become intelligent. In what? Intelligent in regard to disease. Number one, its cause. Number two, prevention. Number three, and cure. Number four. Sikazi musawada wese anofunga kuti remnant.
vanomirira vhangeri yengerosi nhatu. Kana waona mukana dzidza vhangeri yeutano. Haisi nyaya yemadhokita iyi, haisi nyaya yevafundisi, inyaya yeumwe neumwe anotenda kuvhangeri yengerosi nhatu. Kudzidza kuti chii chinonzi chirwere, chinokonzereswa sei, chinodzivirirwa sei, chinorapwa sei. It's your privilege. Saka dziri nyaya dzemanesi. Akana muchitsvaga vehealth department motsvaga kuti ndiani doctor ndiani nesi. Asi nyaya dzemanesi inyaya dzemunhu wese to learn this thing. Because the storm is coming. Saka ani naMwari zvirwere zvichiwanda muchifanirwa kutenga nekusatengesa. Dzidzai kuti chirwere ichi chinonzi korera chii, chinokonzereswa nei uye chinorapwa sei. Mwari vakatipa natural remedies to treat diseases in a natural way without buying or selling. But we deny the message. We say ndezvekung'anga zvakasara. Asi munoti takamirira kuuya kwaJesu nguva dzekutambudzika dzinouya tichatizira kumakomo. Unokudzoka BP yakwira kumakomo kuti aiwa nembai henyu ndakuwara nayo. Anoenda mberi anoti, and those who do this will find a field of labor anyway. They will be suffering ones, plenty of them who will need help, not only among those of our own faith, but largely among those who know not the truth. Kasi patanga paine mission work. Vazhinji vatanga vachirwara. Nasi nevazhinji vanorwara pakati pedu. Kuti pakati pedu chedu zvikanzi kunyanya even kunze. Muripere vanhu vaMwari. Saka Mwari akatipa the health message. This is medical missionary work. For COVID-19 takanzi as a church we are not essential. Close your church. And for sure we are not essential. And the left back. We are essential. One of the church. Government yakati ma-Seventh-day Adventists, they are essential. Let them open and help people the natural way that is the COVID. Takaparisika Zumbani ne tikaparisika Zumbani ne Zimbabwe. Vhangeri rakapiwa isi masawadi. Iri vhangeri anopuwa maChina. Takatofundwa paCovid-19 ne neredio Zimbabwe ichiparisa vhangeri isi masawadi takavharika tiri mudzimba. Why we neglect the truth? Yatakapiwa naMwari. Do you know that right now, but during time of COVID, maChina akagadzira national vaccine yeCovid-19. Imwe ingredients yacho iripo iwo muntu. Nyika dzichiprotesta kuti no, hatisi kuda mavhaccina. Isi masawadi tainojumba. Isusu tinoti zviro zveching'anga kazi. Ndamubvunza kuti n'anga ndiani? Uyu arapa munhu zviri natural. Neuyu aabhota chimwana chiri mudumbu. Akatora majinzi acho akagadzira Johnson vaccine. Ipi n'anga pamuriwo indiana. Achoti tiri masawada, hatiryi nguruve. Mamwe ma-medications atiri kutoshandisa ari ma-insulin nguruve. Why we neglect the truth? Let's pamberi tirisu zvipatara zvedu zvine ma-natural vaccine. Vese vaipopota vai vachiprotesta. Dai vanga vachiuya kuma-Adventist clinic takakohwa goho guru. But we neglect the truth. Takapiwa Adventist message. Tufanira kuti zvipatara zvedu zvinonzi ma-sanitariums, ma-health centers zvinorapa nenzira yaMwari. Vatiteke tichitevererana nenyika ichatiramba nekutisiya pamberi. Muripere vanhu vaMwari. Zine shanje. Ndingandishare nemi reason number 2.
togara pasi tiri idzi tichasheya Mwari achitibatsira kungokomboresa 5 reasons idzi sewiki semina yewiki Mwari achitibatsira kukomboresa kunoita mafedha research toponeseka. Reason number 2, Mwari vakatipa health message kuti prepare for the second coming of Jesus Christ. Muripere vana vaMwari. Revelation chapter 14 verse 6 to 9 inotaura nevhangeri rengirosi nhatu. Ekutanga yatinamatai Mwari akasika denga nechinayi, yenyika negungwa namatsime emvura. Yechitu yaitiyo Babyloni radinayi. Hawa udai mariri vanhu vangu zvakazadziswa izvi. Yekupedzisira yechitatu yaiti kana munhu akanamata chikara, nekugashira chikara pauma yake kana paruoko rwake rwerudyi, naiye uchamwa waini yekutsamwa kwaMwari yakadirwa isina kuvhenganiswa mumukombe wehasha dzani nhai dzaMwari. Hama dzodiwa, health message takaipiwa naMwari kuti igadzirire isu nekugadzirira nyika kusangana naJesu. Nemhaka yeyi, the third angel's message, first angel's message iri kuti vanhu vanamate Mwari akasika. The third iri kuti vanhu vasanamate chikara kana ukashaya chigadzo chechikara pahuma kana paruoko. Saka chapter 14 verse 9 pagate controversy Satan ari kuda pahuma pafrontal lobe. Chapter 7 kumashure yaRevelation verse 3 to 4 Mwari vari kuda kuisa siu yavo futi pahuma. Saka gate controversy is the battle of the mind. Kuti who is going to control your mind? He is a God, the creator, or the beast of Daniel in Revelation. Saka the issue of worshiping inyaya pahuma. Mwari ari kuda kusila pahuma, kuisa character yavo pahuma. Mwari ari kuda kunyora zvokwadi yavo pahuma. Mwari ari kuda kuti timugamuchire, we receive Christ through the mind. Kana mind yakadhakwa haugoni kugashira Kristu. Kana mind yakadhakwa you can't choose between right and wrong. Kana mind is corrupt you cannot worship God. Satan unozviziva. Saka Satani unoisa vhangeri yake yenhema kuti akanganise pahuma vanhu vamunamati. Through entertainment, through fashion, through diet. Muripere vana vaMwari. Tirirai munzwe. Testimony for the Church, volume 7, volume 3, page 6, 161. Inotiyo panapa from paragraph 1. December 10, 1871. I was again, from 1863, I was again shown that the health reform is one branch of the great work which is to fit a people for the coming of the Lord. And akaratidzaini kuti vhangeri yeutano iri kugadzirira vanhu kuti vagone kusangana naMwari. Saka kana uchiziva nyaya idzi, kubvunzwa kuti health message is it salvific or not unenge wakapindurwa kare usati wabvunzwa. Muripere vana vaMwari. It is as closely connected with the third angel's message as the hand is with the body. And the vhangeri yeutano is right hand. The angel's message not the body. Saka Mwari vakatipa the right hand of the gospel inova the health message. Kuti ivhure mwoyo yevanhu kuti the angel's message inova the body ipinde muvanhu. Saka we are given the health message as a tool. Kuti vanhu vagamuchire Christ Jesu
first one pavakamira, but the second coming of Jesus Christ. The law of 10 commandments has been lightly regarded by men, but the Lord would not come to punish the transgressors of that law without first sending them a message of warning. The third angel proclaims that message. Yet many never been obedient to the law of the 10 commandments, carrying out in their lives the principles of those precepts. The case of diseases now flooding the world would not be. Saka Mwari vari kutipa health message to correct mirayiro yaMwari yakafuna. Men and women cannot violate natural law by indulging depraved appetite and the lust passions, and not violate the law of God. And hatigoni kuparadza mirayiro yezveutano kuityora tikasatyora mirayiro yaMwari. So by violating the laws of health, you are violating God's law. Saka it's a sin to violate mirayiro yeutano. You can't separate. Therefore, he has permitted the light of health reform to shine upon us, that we may see our sin in violating the laws which he has established in our being. Muripere vana vaMwari. Saka nhasi nyika iri kurwara nezvese zviri kuitika nekuramba mirayiro yeutano. Nganimhanye paragraph 3. Adam and Eve fell through intemperate appetite in eating. Christ came and withstood the first temptation of Satan, and in behalf of the rest overcame appetite, showing that men may overcome. As Adam fell through appetite and he lost blissful Eden, the children of Adam may through Christ overcome appetite, and through temperance in all things regain. Muripere vana vaMwari. Saka vanhu vanoti no, nyaya yekudya is not salvific, haina basa. Hanzi Adamu akatengesa nyika nekudya muchero. Muite. Nhasi kutambura nemaAIDS, kutambura nemaBP, kutambura nemashuga, nemapandemics. Why Adamu akadya? Jesu akauya akakunda Christ. Ndosaka the first temptation akaiswa muhuda patemperance, nyaya yekudya. Adamu akakundwa akaguta, Jesu akakunda aine shara. Because through Christ we can conquer sin and nzara. Amazoniwa, this issue of health message is salvific. This is the issue of salvation. Emaratibadzira Amazoniwa. Hari vatitira zvakanaka. As God's people, we are in the wilderness here, from Egypt to Canaan. Hari zvavakapa Israeri zvokudya, vhangeri yeutano, nesechechi Mwari vakutipa vhangeri yeutano, kuti tigone kunopinda muKenani iri kuuya, hunge tateerera pahealth message. All those who deny this message, Amazoniwa, you cannot enter there. It's clear. Timu rese rakaramba rakaperera murenje. Pakibhuroti atava. Amuripere vana vaMwari. Saka dai Mwari vatibatsira. Dai Mwari vatitsa zvakanaka. Itendere vana vaMwari ndovhara. By 1:30 Mwari vachitibatsira. Only 5 minutes. Ndovhara. Mwari vachititsa zvakanaka. Mwari kutiverengera vanoivhura mapisarema 106. Mapisarema 106. 106. Mapisarema. That is testimonies for the church.
volume 6, page 307, paragraph 1. Inotiyo. Healthful living must be made a family matter. I think a conference. Yamfundisi. I think a GC. Inyaya muri. Ini nemba yangu. Nemuri yangu. Tikaterera Mwari. Parents should awake to their God-given responsibility. Let them study the principles of health reform and teach their children that the path of self-denial is the only path of safety. The mass of the inhabitants of the world, by their disregard of physical law, are destroying their power of self-control and unfitting themselves to appreciate eternal realities. Willing ignorant of their own structure, they lead their children in the path of self-indulgence, thus preparing the way for them to suffer the penalty of the transgression of nature's laws. This is not taking a wise interest in the welfare of their families. Abereki muriperi. Anzi tidzisai muri nevana. Anzi nyika iri zvairi nepamazuva eNoah. Why? Nyama yakazotenderwa kudyiwa pana Genesis chapter 9. But mukaverenga Patriarchs and Prophets, vanhu vemazuva ano vakatanga kuidya Mwari vasati vaitendera. Vachidya isingadyiwe futi. Vachidya neropa. Ndosaka animalism yakapinda mumuviri mavo. Ungochani hwakavapo. Nedha kuurana kwakavapo. Why? It was through appetite. When we had the flood, Makorano reduced to 120 from 969. Only because of tapering. Vabereki vedu nhasi vana vari kunamatira mudzimba umu makarekitazi atinawo. Vamwe vacho madrug addicts ari kugadzikwa mudzimba dzenyu matafura ndimukutovabikira. Hamuriperi vana vaMwari. Saka dai Mwari vatibatsira. There is a message regarding health reform to be born in every church. There is a work to be done in every school. There is a principal, no teachers should be instructed with the education of the youth until they have a practical knowledge of this subject. Through education. Muzvikoro zvedu vasati vanzwisisa nekuramba the youth message, vanga vasingafani kuva maheadmaster nematicha. Even at our church level, vanga vasingafani kupuwa mabasa. Until they understand why God gave us the health message. Why vaifana kurarama according to my principles ekudenga. The subject of health reform has been presented in the churches, but the light has not been hardly received. The selfish, health-destroying indulgences of men and women have counteracted the influence of the message that is to prepare a people for the great day of the Lord. Mukaenderera mberi, hanzi ichi ndo chikonzero why Mwari asiri kuisa vanhu vakawanda muchechi navo. Because vanonodzoserwa nevarimo vakaoma moyo. Why tisiri kuwana mabaptism avo candidates akawanda? It's because varimo muchechi tine nharo. Saka Mwari ari kuona kuti takawisa vanhu vakawanda vanonokuuniswa vakadzokera. Ndimbosheka chechi, ndimboipurifaya. Very soon, chechi ready. Muchaona vazhinji vachiuya kuna Kristu, vachijoina this church cheda kudenga. Because mune pretenders in this church. Mune vanhu vanoti vari masavata, but havadi kurarama chisavata chacho. Saka Mwari adamboichenesa, oipurifaya, oizungura. Vazhinji muchaona vachiuya. Saka hama dzodiwa. We are living in the time of shaking. Vaverenga verse. Vandapa verse. Verenga verse namata. 18. Ari
chakaneta maIsraelites achibva Ijipiti achienda kuKenani panyaya yavakachema murenje. Havana kurindira zano raMwari. Vakaramba God's plan of the health message maIsraelites. Vakaita sei famba yemunhu waMwari? Asi vakachiva kwazvo murenje. Vakaidza Mwari muchiunde. Akavapa chavakakumbira. Mwari akavapa chavakakumbira. From Genesis chapter 1. Mwari anga aine the original diet. Because of the flood, Mwari anotendera kuti imwe diet flood kuipinde. But after the flood, Israel paIjipiti achienda Canaan, anovadzosa to the original plan. But vanoiramba plan yayo, zvikanzi china Mwari. Zvikanzi Mwari akavapa chavakakumbira, but akatuma kuonda pamweya. Vakarya panyama vakazipirwa vakaguta. But pamweya spiritually, they were down. Pamweya havana kuona zvemweya because vakaramba the health message. Saka health message yafana kuvavhura pamweya kuti vasaita nharo, vanzwisise vanopinda kuKenani, but vakaramba. Mwari akavatsvairira murenje. Amazodiwa, health message takaipiwa kuti tinzwisise zvomweya. Ndosaka katina naDhaniel, Meshaki Shadrach naAbednego vaiva neuchenjeri, vakagamuchira the health message. Vamwe vanoti hatinzwisisi bhuku raDhaniel naRevelation. Inyaya yekuramba the health message. Our minds are clouded. Zvemweya hatisi kunzwisisa nekuzviona. Why? Because we deny the health message. Saka vakadaro Mwari haangapindi navo Kenani. Ndakunamata. Vanhu vanoti Mwari tibatsirei. Anokupa maquotation avo munonoverenga. Councils on Diet and Food, page 338, paragraph 1 to 2. Ministry of Healing, page 380. Ministry of Healing, page 184, paragraph 3. A quotation anoita pachena. Kuti it's free my youth, generous. Kupinda mu marriage, usinganzwisisi nyaya dzeutano. It's a sin. Amuripera na Mwari. Kugadzirira vana vanopinda mugehena. Mwari vanoti vabereki vanofana kuva maticha, vanofana kuva manesi, vanofana kuva maphysician. Vadzidzise vana vavo zvikuru sei mumazuva ekupedzisira. Amadzodiwa, nyaya yekunamata, it's about choosing. Ndosaka Isaiah chapter 7, 14 chitakazvarirwa mwana. Mhandara yakapuwa mwana akanzi Emmanuel, zvikanzi uchadya hani. Zvizoka anga aine diet yanga akapiwa Kristu. Why? Kuti agone kusarudza zvakanaka nezvakaipa. So we cannot worship God tisina utano. Saka uchinzi kuna anorwara here ngaadano vakuru vamunamatire because iye haachakwanisi. Saka chitotanga utano, vhangeri rozopinda. Haugone kunzwisa vhangeri uchirwara. Saka Mwari kuti tiponeseke vada kuti tive neutano pamweya, panyama nepapfungwa. Triple health yatikapuwa naMwari. Kuti nzwise kwatiri kubva, kwatiri nepatiri kuenda. Varipera vanoti Mwari tibatsirei. Tibatsirei tigone kukunda panyaya. Titoga hatigoni. Vakadaro timukai tione nguva yekunamata. Ari kuti Mwari tibatsirei. Ngatinamatei. Baba vari kudenga naMponesi wedu Jesu. Mwari makatipa vhangeri yakabva kudenga ikapinda muEdheni. Vana vaIsraeri parwendo
yakatonetsa kukamushirika. Chechi ino yemusaririra Lodokia mukaidzosa zvakare 1863. Nanhasi vhangeriyo iyi ichiri kungonetsa Mwari. Dzimweni nguva tisu vaparidzi taiparidza zvisizvo, tibatsirei. Dzimwe nguva kuoma kwemwoyo yedu, Mwari tibatsirei. Tinzwisise vhangeri iyi kuti ine chekuita neruponeso rwedu. Isu hatina simba, asi mune simba. Patokutadzirai savanhu tiregererei. Tipewo simba rekurarama sezvamunoda, nekugamuchira nyaya dzenyu Mwari. Apo hwamanda yakuda kurira zvinhu zvisina kumira zvakanaka, takupinda munguva dzekumanikidzwa, tigone kumira Mwari panguva dzekutambudzika. Vhangeri yenyu inogadzira vanhu vachagona kumira panguva dzemark of the beast. Tibatsireiwo tigone kumira, tiitewo zvakanaka. Ini semunhu ndogona kukanganisa kutaura, asi mweya wenyu mutsvene ngautaure nevanhu venyu. naJesu Ponesi tinonamata. Amen. May God bless you all.